Mwari wakadisa pasi, saka wakapa mukorori wake ega kuti ungodayira kwaari asafe, asi ave neupenyu husingaperi. Haasi akamutumazve kopa mhosva kunyika, asi kuti iponiswe ndiye. Nhasi Jesu Kristu une vateri churu chemiriyoni. Kune mavhangeri mana akanyorwa ngezvemavambo akadzikira echiKristu. Kana hazvo amwe mavhangeri achitaura ngezvimwe zviitiko, kana kutaura ngezviro zvimwezvo ngenzira dzakasiyana, iyi nyaya yake yakabvira kutorwa muna Ruka. Ndingokunyorera iwe mudiwa Theophilus urongwa chaihwo hwezvese zvakaitika pakati pedu, kuti unyatse kuziva idi racho chairo. Panguva yaAugusto Kesari ari mutongi weRoma naHerode wembiri ari mambo weJudhia, Mwari wakatuma ngirosi Gabrieri kune mhandara Maria muguta reNazareta. Usashya koba Maria, Mwari akukomborera. Uchaita nhumbu ichasunungukwa mukorore wauchatumidza kuti Jesu. Zvingoitika sei pamhandara? Mweya wongwera uchasvika panewe. Saka mwana wongwera uyu uchanzi mukorore waMwari mukuru-kuru, umambo hwake haugumi. Zvino Maria wakaita rwendo rwekundoona mukoma wake Eriza kuJudhia, uyo aiwa asanganawo nebipi rekuita mwana. Mainini Maria, wakakomborerwa kuakadzi, wakakomborerwa mwana uchasununguka. Pemwangondichingamidza, mwana ari munhumbu mwangu wapfanha nerufaro. Mwoyo wangu ungokudza tenzi, nemweya wangu ungofara muna Mwari muponesi wangu. Nhasi ndudzi dzese dzichandidaidza kuti ndakakomborerwa. Ime vanhu veNazareta, ziwai kuti kune mutemo wa mambo Augusto wekuverenga vanhu muGarirea neJudhia. Vanhu vese ngavandonyorese zvino izvi kumaguta emadziteteguru avo. Maria wakaenda Bethlehem reJudhia kundonyoresa naJosefa murume wake. Asi wakashaya pekurara. Nzvimbo yavakaona basi yaiva mudanga rembongoro. Munyika iyoyo mwaiva newafudzi waifudza hwai dzavo usiku. Apo ngirosi yaMwari yakasvikapo, kupenya kwaMwari kwakaonekwa kwavari. Nhasi uno muguta raDhavhidhi kwaberekwa muponesi wenyu ungozi, Kristu, tenzi. Wafudzi ndiwo wekutanga kundoona mwana mutsva, wachibva wava wekutanga kufambisa masoko akanaka emhandara nekubarwa kwamuponesi. Kwapera sondo, yakasvika nguva yekuti mwana achekwe akatumidzwa kuti Jesu. Maria naJosefa wakaenda naye Jerusarema koomupira kuna tenzi. Mutemberi mwaiva nemurume wainzi Simoni, aiva atsidzirwa nemweya unoera kuti haaizofa asati aona Kristu. Tenzi zvinochendesa hako muranda wako nerunyararo sezwi rako. Sezvo meso angu aona ruponeso rwenyu, uyu mwana wakatsarwa ndiMwari.
komborerwai mwese. Pawakanga wapedza basa rawo semutemo waMozisi, wakadzokera Nazareta wachibva Jerusarema. Izvozvo Jesu wakanga ave nemakore 12. Josefa naMaria wakaenda naye Jerusarema kuPasika. Asi vodzokera, Jesu wakasarayo, vabereki vake vasikazviziviba. Wakadzokera kuguta vachimutsvaka. Ngezuva rechitatu wakazomuona mutemberi akagara nevadzidzisi nevakuru. Mwana wani uyu ungobvunza mubvunzo yakadare? Ungobva Nazareta. Takafunga kuti tiri tese. Murekerere iwo kani. Wese wakamuzwa wakashamiswa. Mwana waitireiko izvi? Ini nababa wako taneseka chaizvo ngekukutsvaka. Mwainditsvakireiko? Hamuzivi ere kuti ndingofanira kuita basa rababa wangu? Wakadzokera wese Nazareta. Jesu akakura mumhumu nemuungwaru, achidikanwa ndiMwari nevanhu. Mugore re15 mambo Tiberio achitonga, Ponti Pilato ari mutongi weJudhea, naHerodhi ari ishe weGarireya, naAnasi naKaifasi vari vapristi, izwi raMwari rakataura kuna Joni mugwenga, akabva auya Jordhani achishumaira ngezverubhabhatidzo neruregerero rwezvitema. Pindukai kubva kuzvitema zvenyu, mubhabhatidzwe. Mwari achamuregerera zvitema zvenyu. Sezvakanyorwa mubhuku ramuprofita Isaya. Pane munhu ari kudaidzira mugwenga. Gadzirai gwanza ratenzi. Swaturai nzira yokuti afambe nayo. Musirai magomba ese. Tukomo nemakomo zvese ngazviti chechetere. Mivha yakadzongama ngaiswatudzwe, nenzira dzakashata ngadzisereredzwe. Uye vanhu wese vachaona ruponeso rwaMwari. Imwi vana venyoka! Ngoda kuti tiitenyi? Tibatsirei, tofamba ngegwanzi ripitswe. Une nguo 2, hembe, ngapewo imwe yacho. Kuna asina chiro, neune chekudya, pakurira. Tenzi, isu vateresi, toiteiwo. Musatorese kudarikisa zviri pamutemo. Ko isusuwo toita sei? Musatorere munhu mari ngekupamba, uye musapomere munhu zvemanyepo. Gutswai ngemubayiro wenyu. Tiudzenyi, ndiwe Kristo here? Ndingomubhabhatidza ngemvura, asi kuchauya umwe wakati kure kwandiri, uyo ndisingafaniri kutsunhura tsapato dzake. Uchamubhabhatidza ngemweya ungoera nemwoto. Une simba muchanza chake rokupepeta hundi kubva mumbesa wodziisa mudura rake.
mweya ungoera wakadzika pana Jesu senjiwa. Izwi rakabvazve kudenga richiti, iwe uri mukorore wangu wandingodisa, ndingozwa kufara chaizvo munewe. Jesu wakatanga basa rake ave nemakore 30. Izvo Jesu akanga adzoka kubva Jordani abatwa ngemweya unoera, akaendwa naye kugwenga akandoedzwa ndiSatani kwemazuva 40. Panguva iyoyo akaziya ngenzara. Zvino Satani akamuedza achiti, kuti uri mukorore waMwari, udza zihwe iri riite zingwa. Zvakanzi, munhu haararami ngekudya basiba asi ngeizwi raMwari. Satani wakaenda naye panhura kwakumupangidza pfuma yese yenyika ngenguva pfupi. Ndiwe ndichapa masimba neupfumi hwese uhu. Izvi zvese ndakapiwa ndingogona kupa wese uyo ndatsara. Zvese zvichawa zvako ukandinamata. Zvakanzi, namata tenzi Mwari wako, batira iye ega. Satani wakaenda naye Jerusarema akamumisa pachitsuwi chetemberi. Kana uri mukorore waMwari, zvidonhedze pasi, nokuti zvakanyorwa kuti Mwari achatuma ngirosi dzake kuti dzikuchengete. Zvingozizve dzichakutambira kuti urege kukuwara makumbo ngemabwe. Zvakanzi, usazoedza tenzi Mwari wako. Zvino wakasvika Nazareta kwaakanga akurira. Wauya. Mauya. Zvino ngemusi weSabata wakaenda kuchechi semazuva ese. Wakakumbirwa kuverenga chidimbu chebhuku remuprofita Isaya. Mweya watenzi uneni, kuparidza soko rakanaka kuvarombo. Wakandituma kutaura ngerusununguko nekuona kwemapofo, kusunungura wakadzvinyirirwa, nokutaurira vanhu kuti nguva yeruponeso yasvika. Matama ayo. Ichi chinyorwa chadzidziswa nhasi, sekunzwa maita. Chinyorwa chadzadziswa? Asi mununuri ndiye uchadzadzisa. Tichazviziva sei? Zviro kwazvo muchataura muiti, iwe murapi zvirape.
muchatizve kuneni itazvo zvinhu zviya muguta rekwenyu zvawakamboita muKapenaume. Ndingoti kwemuri, muprofita haatambirwi muguta rakeba. Ngemazwi aya Jesu akazvipangidza semununuri, muzodzwa waMwari akatumwa kuzoponesa vanhu vake. Asi maJudha haana kumutambira semununuri. Waida kumukandira kumawere, asi iye wakapinda nepakati pavo, achienda zvake. Akasvika Kapenaume muGarireya. Utongi hweChiroma hwaive hwazara nenyika, saka vanhu vakanga vasuvira kuuya kwemununuri kuzovasunungura. Mwakadini? Nemiwo tenzi. Ndibidzeiwo Simoni. Kwirai. Haangaendi achitisiyaka. Taurai nesu, taurai nesu. Taurai nesu, taurai nesu. Vanhu vairi vakaenda kutemberi kundonamata, muFarisi nemumwe muteresi. MuFarisi wakamira ega akanamata. Ndinotenda Mwari ngekuti handichiwi kana kunyengedza kana kupomba sevamwe. Handisakafanana nemuteresi uyo. Ndingotsa nyaka iri pasondo, ndichikupai chegumi changu. Asi muteresi wakamira ari kure nekutya kuningisa kudenga, achizvirova paditi rake achiti, ndiregererei Mwari ini munyangadzi. Ndingoti kwamuri, muteresi kwete muFarisi ndiye wakafarirwa naMwari, ngekuti uyo ungozvikudza uchadukupiswa, uyo wakadzikama uchakudzwa. Kwenzedzai ngarawa kwakadzama, dzikisai rutawa mubate howe. Asi tenzi, tatambudzika usiku hwese, tikasabata chiro. Sekutaura kwenyu, tichadzikisa hedu rutawa. Jemusi, Joni! Jemusi, Joni, uyaione ngarawa yenyu muzotibatsirewo. Katikai. Zakwana. Zakwana. Tenzi, ibvai kwandiri. Ndiri munyangadzi ini. Usatye hako. Kubva zvino uchabvuwa vanhu. Uyai kuneni muchiteerera mazwi angu, kuti muwe neupenyu. Tsvakai tenzi achiri kuonekwa, mudaidzenyi achiri patyo. Munhu usakarurama ngaasiye nzira dzake, adzokere kuna tenzi kuti amunzwire tsitsi, nekumuregerera zvese. Muchaenda nerufaro muchitungamirirwa murunyararo. Muchaenda nerufaro muchitungamirirwa murunyararo.
atosvika, ningisai. Jesu, ponesai mukunda wangu basi. Tenzinzwa itsitsi, wakufane makore 12 basi. Ndapota, uyai neni. Jairos, ndine urombo. Jesu, mukunda wako watofa. Chirega kunetsa tenzi. Usatye hako. Tenda achawa mupenyu. Musacheme. Haana kufa akarara. Mwana, muka. Mupei zvekudya. Asi ndinoti musazviparidze. Mumashure mazvo wakaona muteresi ainzi Revhi akagara pamusuo wepaitereserwa. Nditere. Zvino Jesu akakwira mugomo, akapedza usiku hwese achinamata Mwari. Kwaedza wakadaidza vadzidzi wake, akasarudza vapostori 12. Kwaiti Simoni waakadaidza kuti Pita, naAndireya munun'una wake, Jemusi, naJoni, Filipi, na Bartolomeo, na Mateo, na Thomas, James mwana wa Alfiosi, na Simoni Muziroti, na Judas munun'una wa James, na Judas Iskarioti wakazomutengesa.
Makakomborerwa varombo, umambo hwedenga ngehwenyu. Nemwi mwane nzara muchagutswa. Nemwi wangochema ngekuti muchafara. Makakomborerwa kana vanhu vachimuzonda nekumuramba, vachimutuka ngepamusana pemukororo wemunhu. Farai nekupembera zvikaitika. Muchagashira mubayiro mukuru kudenga. Madziteteguru avo akadarowo kuvaprofiti. Posi, piri, tatu, china, shanu. Ndizo chete. Wati ndizo basi unazo? Peno zvenyu imi wapfumi. Mwakagarika kare. Asi hadi kufuma kani. Ngopenga. Ngwarirai imwe mungofara zvino ngekuti muchauudza kuchema. Hokoyo imwe wangowirikidzwa. Wakare wavo wakadaro kuvaprofiti vamanyepo. Ndingoti kunemwi, idai mhandu dzenyu. Natsirai vavengi, komborerai watuki, namatirai vashushi. Kana munhu akakunera padama, mupezve rimwe racho. Kana munhu akakubvutira bhachi rako, mupezve nehembe yacho. Musanyime wangomukumbira. Kana munhu akakutorera chako, usachibvunzeba. Itiranyi vamwe, izvo ungoda kuitirwawo. Kana mukada wangomuda badzi, ungakomborerwa sei? Kana newatadzi wangodarowo, kana uchinatsira wangomunatsira basi, mungakomborerwa sei? Newanyangadzi wangodarowo. Zvino wombatirenyi? Ungotaurirei naye. Manyadzo. Idai mhandu dzenyu. Wanatsirei, kweretesai makasununguka. Mozotuswa zvikuru, muchava vana vaMwari samasimba. Akanaka kune vasingatendi nevakaipa. Iwai nemutsa, sezvo baba wenyu ane mutsa. Jesu tiponeseiwo. Musatongwe kuti musatongwewo. Musarase kuti musaraswewo. Regerera, mucharegererwawo. Tungamirai mutsoka dzenyu tenzi. Ipai, zve muchapiwawo. Mwero mungopa, ndiwo mwero muchapiwa. Bofo ringotungamira rimwe bofo here? Haangaputsikiri ese mugomba here? Ungoona sei chiteiwa chiri mudziso reumwe usikaoni danda riri mako? Titungamirirei tenzi. Tingomuda zvino tenzi. Wakakomborerwa mai wakakubara nekukurera. Wakakomborerwa wanguza soko raMwari wachiritedza. Ndingoda kuziva munhu uyu. Ngofunga kuti ndiye here mununuri. Mumwe mufarisi wakakoka Jesu, akabvuma kuzorya naye kumba kwake. Chibvai pano imi wana, mandinzwa. Chiendai, misikazwa yewana. Uri kuiteiko pano? Handiziwi.
uri kuiteiko? dai murume uyu aiva muponesi chaiye, ungadai aiziva kuti mudzimai uyu ari kumubata ndiani. Aiziva kuipa kweupenyu hwake. Ndingomuziva kuti mukadzi uyu ndiani Simon. Rega ndikutaurire, varume vairi vakandokwereta mari, umwe mari zhinji umwe mari shoma. Vakatadza kuidzokesa, wese vakaregererwa. Ndiani wavo achamudisa? Ngeuya wakaregererwa zvikuru. Zvakanaka. Mukadzi uyu, ndauya mumba mwako ukasandipa mvura yekugeza makumbo angu, asi mukadzi uyu ageza makumbo angu ngemasorodzi ake. Hauna kundimbundira. Uyu waramba achinditsvoda makumbo angu. Hauna kuzora musoro wangu. Iyeyu azora makumbo angu mafuta. Ndinotizve, rudo rwake rwasunungurisa zvitema zvake. Waregererwa zvishoma, unewo rudo rwushoma. Zvitadzo zvako zvaregererwa. Rudairo rwako rwakuponesa, enda. Jesu wakafamba achifundisa masoko akanaka eushe hwaMwari. Wadzidzi vaivapo pamwe nevamwe vakadzi vakanga varapwa mashaya akaipa: Maria Magadhareni, Joana mukadzi waChuza, mutarisi waHerodhi, naSuzana. Asi Herodhi mutongi weGarireya wakaisa Johani mubhabhatidzi mutirongo ngekuti wakamushora ngekutora mukadzi wemukoma wake. Zvino pakusvika pazambara reneni, mudungwe wevawigi wakabuda. Mufi waiva mukorore weshirikadzi. Apo Jesu akamuona, mwoyo wake wakazadzwa ngetsitsi. Akabata ruchanja akati, "Mupwere, ndati muka." Mufi wakagara. Jesu wakamupa kuna mai. Mubvunzei kuti ndiwe wakanzina Johani uchauya here, kana timirire hedu umwe? Tenzi. Tenzi. Johani mubhabhatidzi wati, "Ndimwe here mwakanzi muchauya, kana kuti kune umwe?" Taurirai Johani zvamwaona nekunzwa. Mapofu ati kuona, zvirema zvofamba. Ngavafarise wangodayira muneni. Ndapota, nditakure iyo. Uri pamapfudzi angu, wakuona here zvino? Ndaakuona Jesu. Mukusi wakabuda kundokusa mbesa. Achikusa dzimwe dzakadonhera pagwanzi dzikatsikwa-tsikwa, dzikanhongwa ngeshiri. Dzimwe dzakadonhera paruware,
asi apo dzakamera dzakaoma ngekushaya mwando. Dzimwe dzakadonhera paminzwa yakakura pamwe nembesa ikadzimanika, dzimwe muvhu rakanaka dzikakura nekubereka mhunze 100. Ishe, ngei muchitaura muidimikira pamomo? Ruzivo rwezvakawanda pane zvaMwari rwaakwamuri, asi kune vamwe madimikira kuti kana wachitarisa wasaone, kunzwa wasinganzwisisi. Iri dimikira rinoti, mbesa isoko raMwari. Dzakadonha mugwanzi ndiwo waya wangorinzwa, asi Satani ungouya oribvisa mumwoyo yavo kuti wasatendeba nekuponeswa. Dzakadonhera paruware ndiwo wangoti kana wanzwa soko wangoritambira, asi ngekushaya midzi wodayira kwechinguwa, zvekuti wakaedzwa wotsauka. Mbeu dzakadonhera paminzwa dzingomirira wangonzwa, asi nhamo, rugare nerufaro zveupenyu zvamanikidza, michero yawo haibvi. Dzakadonha pavhu rakanaka, ndiwo wangonzwa soko wakarichengeta ngemwoyo yakarurama, wangotsungirira wobereka. Mwenje hautapidzwi uchifukidzwa kana kukotswa, asi ungaiswa pakakwirira kuti uvhenekere vanhu vangopinda. Hapana chakazezwa chisingazobudi pachena, uye hapana chakakotswa chisingazoonekwi. Ngwarirai pakunzwa kwenyu, ngekuti unazvo uchatutsirwa, asi uyo usinaba uchabvutirwa nezvishoma izvo anazvo. Tenzi, maino wanun'una wenyu wari panze, wangomuda. Hama dzangu ndiwo wangoziwa soko raMwari nekuteedza. Ngerimwe zuva Jesu wakapinda mumwadiya nevadzidzi wake akati kwavari, ngatibire mhiri kwenyanza. Wari kukapira, Jesu ndobva akutsira. Ishe! Jesu! Takufa kani! Masaisai wakutinyudza tawakumwira tiponesei tenzi! Tichaponeswa! Rudairo rwuripi? Zvino wakakapira kuGadhara, iri mhiri kwenyanza yeGarireya.
Jesu, mukororo wa Mwari wokumusorosoro, ungode uko ndiri. Ndapota, usanditambudze. Zita rako ndiani? Region. Tenzi ndapota, musa tiendese mukombara akadzama, tiendesei mudanga re nguruwe. Eme! Zokai! Mira! Mira! Mashai aya akabuda mumunhu uya akapinda munguruwe. Ibva pano! Iwe godobora! Tisiye! Ibva muno enda kure! Tisiye! Ibva pano enda kure! Ndichatewera kwese mungoenda. Regai ndiuye nemwi. Dzoka kumba utaure zvaitwa ndiMwari. Jesu newadzidzi wake wakaenda kuBhetisaidha. Apo mhomho yevanhu yakazviziva yakamutevera. Awa masikati Pita wakati, Tenzi, paradzai vanhu ava, waende kumisha yavo nenzvimbo dzakatenderedza. Watsvage kudya nepekurara, pano pasango. Imwimwi mwadini kuwapa zvekudya? Isu tine mazingwa 5 nehove 2 badzi. Mwakakomborerwa imwi tenzi Mwari wedu, mambo wekudenga, ungoti pachingwa kubva panyika. Hazvidairiki. Vanhu wangoti ndini ani? Vamwe vangoti ndimwi Johani Mubhabhatidzi, vamwe vachiti ndimwi Eria, vamwe vachiti muri mumwe wevaprofiti wekare wamuka mukufa. Imwiwo mungoti ndini ani? Muri mununuri waMwari.
Musazvitaura izvozvi. Mwana waMwari uchatambudzika nekurambwa, uchaurawa, achimuka ngezuva rechitatu. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Ndiani ungonditeera? Ndichamuteera Tenzi. Asi regai ndiende ndooneke mhuri yangu. Watanga kurima achifuratira ndima haabatsiri kuumambo hwaMwari. Uyo ungoda kunditeera ngaazvirambe, atakure muchinjiko wake ateere. Ungoda upenyu hwake uchahurasa. Uchahurasa pamusana pangu, uchawa nahwo. Zvingogurei kuwa nezvemunyika zvese uchirasa mweya wako. Ani naani ungonyara ndini. Mwana wemunhu uchanyarawo ndiye ava mumbiri yake, nembiri yababa wake neengirosi tsvene. Chaizvo, kune vamwe pano vasingazofi vasati vasongana neumambo hwaMwari. Zvino Jesu wakatora John naJames naPeter akaenda navo kugomo koonamata. Ari kunamata, hope yake yakasanduka, hembe dzake dzikapenya. Pakarepo kwakaonekwa varume vairi, Mozisi naEriya, waipenya kwazvo wachitaura naye. Uchazadzisa urongwa hwaMwari. Uchandofira Jerusarema. Pakaenda varume waya, Peter wakati kuna Jesu, Tenzi, zvakanaka seiko kuwa pano? Ngatiwake matumba matatu. Rimwe renyu. Peter achitaura, fuwa rakavafukidza, vadzidzi vakahla. Ipapo wakanzwa izwi richibva muguti riya richiti, uyu ndiye murumbwana wangu, musarudzwa, munzwei. Mudzidzisi, ndapota batsireiwo mwana wangu. Ndapota hangu mubatsireiwo. Ngekuti ndiye ega. Ndateta wadzidzi wenyu kuti waridzinge, asi watadza. Imwe rudzi rusingadairirwa rwakatsauka. Ndichava nemwe kusvikira riiniko? Muunzei pano.
nehope yake yatorapawo chishamiso. Tidzidzisei kunamata, sezvo John akadzidzisa wadzidzi wake. Namatai muchiti, Baba wedu uri kudenga, zita rako ngariyeriswe, ushe hwako husvike, kuda kwako ngakuitwe pasi sokudenga. Tipe nhasi kudya kwemisi yese, tisunungure sazvo zvedu, sezvo tingosunungurawo wangotitadzira. Tibvisei mururunziro, asi tinunure mukuipa. Kumbira ungopiwa, tsvaka uchaona, gogodza dimba uchavhurirwa. Ani nani ungokumbira uchapiwa, uyo ungotsvaka uchaona, dimba richavhurirwa kuna ani hake ungogogodza. Uripo ere wenyu baba ungapa mwana wake? Nyoka akumbirwa howe, kana karize akumbirwa zanda? Zvino kana imwe vatadzi muchipa vana wenyu zvakanaka, Baba wenyu wokudenga wangatadza ere kupa mweya unoera kune wangomukumbira? Inzwai, musanetseka kuti muchadyei, kana kuti muchapfekenyi. Upenyu hunokunda chekudya, mwiri unokunda zvipfeko. Fungai masawara, haadyari kana kupupura, haana kana tsapi zvayo. Mwari anoakotsva. Imi munokosha zvakadini pane shiri. Ndiani wenyu ngendangariro angatutsira upenyu? Kana musingagoni izvi, mungonetsekana ngei? Fungai maruwa, makurire awo, haasenzi kana kuruka. Asi kana Soromoni mumbiri yese haana kumbosimira zvakadaro, kuti Mwari anopfekedza uswa nhasi hunoraswa mumoto mangwana, iye angaregera sei kukupfekedzai, imi wasina rudairo? Titutsireiwo rudairo. Dai rudairo rwenyu rwuri sekambeu maiti kumuonde uyu, zvidzipure ngemidzi undozvisime munyanza uchimuteerera. Zvedzo zvinongouya kumunhu, okoyo kune iye ungozviita. Zviri nane kuna iye kuti asungirwe dombo muhuro achikandwa munyanza, pane kuti kamwe ketuwa nakatadze. Umambo hwaMwari hwakafanana neiko? Hwakadai: sekambeu kakasimwa ngeumwe murume mumunda, kanomera kuita zimuti, shiridzo akazvitsaki munhawani. Handizi kunzwa zvaari kutaura. Mungodyirei nokunwa nevateresi nevamwe vanhu venhando.
Vanhu vakukutu havadi chiremba, asi wane denda. Handina kuwirira rupinduko rwavatendi, asi waraswi. Tiudzei ngeumambo, pane chimwe ere? Musatye henyu vanhuwe, ngekuti baba wenyu ngofara kwazvo kumupa umambo. Tengesai zvamunazvomupa mari yacho kuvarombo. Iwai nezvikwama zvisingatsakari, zviri nane kugara nepfuma yokudenga isingazodereri. Hakuna mbavha dzingosvikayo, nezvipfukuto zvingoparadza. Pane pfuma ndipowo pane mwoyo yenyu. Mai, wasunungurwa kubva kudenda rako. Honai munhu uyo watorapwa. Idipi iri. Honai, watorapwa. Uyai muone. Kudzai Tenzi. Makore 10 Mwari amuchengete Tenzi. Pane mazuva matanhatu ekuita basa, saka uyaiwo murapwe parimwe remazuva aya, asi kwete paSabata. Imi wanyengedzi, hamungatsunhuri here mombe kana mbongoro yenyu muindoimwisa mvura ngemusi weSabata? Zvino uyu muzukuru waAbhurahama anga akasungwa naSatani kwemakore 10 asasunungurwe here nemusi weSabata? Tenzi wakanaka, ndoitei kuti ndiwe noupenyu usingaperi. Mati ndakanaka. Hakuna munaki kunze kwaMwari ega. Ngoziva mitemo, usapombe, usauraya munhu, usaite umboo hwemanyepo. Kudza baba wako namhaiyo wako. Zvese izvi ndakazvichengeta kubvira ndichimupwere. Pane chimwe chaungoda kuita. Tengesa zvese wopa mari kuvarombo, uye nepfuma kudenga, wochinditeera. Tiri washambadzi, takapfuma. Zvakaoma sei mupfumi kupinda muumambo hwaMwari? Zvakatiome kuti apinde muumambo hwaMwari pane ngamera ngepaburi retsono. Ndiani ungaponeswa? Zvisingakwaniswe ngemunhu Mwari ungozvigona. Unenge huri kupi umambo hwaMwari? Umambo hwaMwari hauuyi huchionekwa. Hapazonzi, hona, uho kana kuti uhu. Ngekuti umambo hwaMwari huri munewe. Muchatsumba kuona zuva rimwe remukorore wemunhu, harioneki. Sezvingoita mheni apo ingopenya uku neuko, ndizvozvo nepamazuva aTenzi. Achambotanga atambudzika nekurambwa ngerudzi urwu. Denga nepasi zvingopfuura nyore, asi mutemo hauzotongobviswi. Ndinotizve vaprofiti vazhinji vaidisa kuona izvi asi hawana, nekunzwa asi havana. Zvinotodini? Zvingotinyiko, mungozvinzwa sei? Ida Tenzi Mwari wako ngemwoyo wese, ngemweya wese, nesimba rese, nepfungwa dzese. Ida mubanzi wako sewembune. Wagona, ita izvi upone. Hama yangu ndiani? Aiwa masoja ayo. Ko, Kesari.
Mumwe murume aibva Jerusarema kuenda Jeriko. Matsetse akamunera, nekumukumura wakamusiya otandadza. Sezvineiwo pakapfuurawo mupristi, apo akawana munhu uya wakapendera. Nenzira imweyo muRevhi akauyawo nepo akatsaudzirawo. Musamariya waifambawo nenzirayo akaona murume uya akamunzwira tsitsi. Akasvikapo, akamudira mafuta newaini pamaronda ake ndokwasunga. Akamuisa padhongi rake akamuendesa kuhotera kuti apepwe. Akaripa muridzi wehotera kuti achengeterwe murwere uya. Ndicharipazve mari yamunenge mwaseenzesa. Zvino ndiani pawatatu awa akava hama yemurume wekunerwa ngematsotsi uyu? Wakamuzwira tsitsi. Itawo izvozvo. Regai wapwere wauye kune nyika musavarambidze. Umambo hwaMwari ngehwavo. Ndingoti kunemwi, uyo usingatambiri ushe hwaMwari semupwere haazopindi mahuriba. Ungofarira mwana muzita rangu ungondifarirawo. Anondifarira anofarira Mwari. Mudiki pakati penyu uchava mukuru. Hey, zvinyiko zviri kuitika? Jesu weNazareta uri kupfuura. Jesu! Jesu! Mukororo waDhavhidhi, tinzwiraiwo tsitsi. Ndikuitireiko? Dai ndaonazve. Chiona. Rudairo rwako rwakuponesa. Onai. Ndatikuona. Ndatikuona. Jesu ari munzira kuenda Jerusarema, wakasangana nemhomho yevanhu vaimubvunza ngezveruponiso neumambo hwaMwari. Uyu muprofiti wedu. Tenzi ndiponesa iwo. Tenzi tiponesa iwo. Kudzai Tenzi. Tipangidzei nzira yedu. Vanhu vakanga vodaira kuti nditenzi mambo wavo. MuJeriko mwaiva nemuteresi ainzi Zakeyo. Wakakwira mumuti kuti aone Jesu. Uyo muteresi. Tsika Zakeyo, tiende kumba kwako. Kwangu. Ndiani akagara mumba make? Zakeyo ungozivirepi Jesu? Inzwai. Ndinopa chidimu chezvangu kuvarombo, asiwo kuti ini ndabira ndicharipa kakapetwa kana.
Zviti muterezi chaiye kudzosere mari kunyepa. Rufaniso rwauya mumba muno nyamusi. Uyo murume womuzukuru waAbhurahamu. Mukororo wemunhu wakaurira wakarasika. Teerera. Toenda kuJerusarema kundozadzisa zvakanyorwa ngemuprofiti ngemwana waMwari. Uchapiwa kuvatorwa, wachamutuka, wachimunyadzisa nekumupfira, kunera nekuuraya. Pazuva rechitatu achamuka. Kanazvo Jesu aiziva kuti uchandourayirwa zvitema zvewanhu, akashinga kuenda Jerusarema. Wanhu wazhinji wakafadzwa ndizvo, wakamuwirikidza samambo. Tenzi, yararidzai wadzidzi wenyu. Tinkoti kana wakanyarara, mabwe anga achanga kuwirikidzawo. Rugare, rukudzo, nduramo. Jesu wakaswendera Jerusarema akarichemera. Kudai nhasi waiziva gwanzi nerugare asi watadza kuzviona. Achauya mazuva mhandu dzako dzichawaka rusvingo dzakakutenderedza nekukumanidzira kwese kwese. Mukati umu wachakutsakatisa, iwe nemhuri yako. Hapana kana nedombo rimwe ringosiyiwa kwauri ngekuti hauna kuziva nguva yekushanyirwa. Temberi yekunamatira muJerusarema yakanga yati nzvimbo yekutengeserana. Shanu, tanhatu, nomwe, sere, pfumbamwe, 11, 2, 3, 4, 5, tanhatu, nomwe, sere, pfumbamwe, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Zvakanzi, imba yangu imba yekunamatira, asi imi mwaita mhako yembavha. Wakuenda pane zvipfuyo, mumisei, mumisei. Daidzai mapurisa, mapurisa! Kuzondwa kwake ngowemativi ese kwakanyanya ngekuti aitova mambo. Ndingoziva kuti vanhu vazhinji wava kumurikidza samambo. Mambo, haha. Mambo warombo pfambi mbavha, takambozviona kare, wangouya wachidari wachienda, wokanganikwa. Usazvinyengedze.
wateri wake wari kuwanda chaizvo. Vanhu vangomuda kwazvo. Vachimutora samambo. Regai ndimunyeurire. Kana munhu yakaramba achidaro, ndichauya kwamuri. Zvimwe ndizvo. Yava nguva yokuningisana naye. Sezvo wanyengedzi newanyori newafarisi wakawanda musungano yake, ndizvo nemaJudha akawandawo. Ndizvowo nemhandu dzakawandawo. Jesu ari mutemberi wakaona shirikadzi yaive murombo ichipawo kachipo. Wanzvira? Ndingoti, iyi shirikadzi murombo yakurira mwese. Wena wese awa wapa zvipo zvavo ngekuti wanazvo. Asi iye neurombo hwake abva aguma pfundo rake. Titaurire, une simba rei kutaura izvi? Wakapiwa ndiani? Rega ndimubvunze. Rubhabhatidzo rwaJoni ngerwaMwari kana rwemunhu here? Totinyitswe. Tikati kuna Mwari, ungoti ngenyi musiri waJohani. Tikature wanhu, mhomo yese ingotitema ngemawe. Wese wangoti Johani waiva muprofiti. Hatizivi kwarwakabva. Neniwo handimutauriri kungobva masimba anguwo. Umwe murume wakarima munda wemivhaini, akapa vashandisi, akabva atama. Kuzoti yava nguva yekutanha michero, wakatuma nhumwa kuti azopiwe mugove wake. Varimi vakamunera vakamudzingirira, wakatuma mumwe. Varimi vakamunerazve nekumunyadzisa vakamudzosa. Akazotumazve nhume yechitatu, asi varimi vaya vakamukuwadza nekumukandira kunze kwemunda uya. Muridzi wemunda akati, ndochituma mwana wangu uyo ndingodisa zvino. Diko uyu wachamunyara. Asi apo varimi vakamuona wakati, ndiye mukorore wacho, ngaafe titore nhaka. Taurai zvimwe tenzi. Wakamukanda kunze kwemunda, kwakuuraya. Muridzi wemundayo uchaita sei nevarimi awa? Ungouya achivauraya achibva apa munda kune vamwe. Soko iri ringotinyi? Zihwe riya rakarambwa rikaraswa ngevawaki, rakazoita mbiru yepamba. Wese ungodonhapo uchadimburwa. Kuti dombo iri rikadonhera munhu, uchaitwa pfumbwi. Tenzi, mungotaura nekutidzidzisa zvinhu chaizvo. Tingozivazve kuti hamutarisi chimiro chemunhu, asi mungodzidzisa izwi raMwari pane munhu. Tiudze, zviri pamutemo here kwatiri kana kuti kwete kuri pamitero kuna Kesari? Ngwarirai, munonyengedzwa. Ndipangidzei mari. Usu nezita zvaani zviripo? Kesari! Ipai kwaKesari zviro zvaKesari, kuna Mwari zviro zvekwaMwari. Zvino bira rechingwa chisina mumera rakasvika, ringozi Pasika. Jesu wakatuma Simon Peter naJohn mberi kogadzirira Pasika.
Ndaidisa kuti ndidye Pasika nemwe ndisati ndapinda munyatwa. Ndinoti, handichazoidyidza mara zvadzadziswa muumambo hwaMwari. Mwakakomborerwa tenzi Mwari, mambo wekudenga, ungounza michero yemivhaini. Torai izvi mukoverane. Handichazomwizve waini kudzamara umambo hwaMwari hwasvika. Mwakakomborerwa tenzi Mwari, mambo wekudenga, muunzi wechingwa muvhu, muviri wangu ungopiwa imwi. Itanyi izvi nguva dzese. Mukombe uyu chitenderano chitsva cheropa rangu ringopirwa imwi. Asi pane uri kudya neni uchandipandukira. Zvedi mukorero wemunhu ungofanira kufa, asi hoko yokune munhu iyeye uchamutengesa. Hazviiti. Mukuru pane mwe ngaaite semuduku, mutungamiri semuranda. Ndiani mukuru? Ungopiwa zvekudya kana ungokota? Ngeungodya ka handiti? Asi ini ndiri pakati penyu semuranda. Mwakagara neni mukuedzwa kwangu. Sezvo baba wangu wakandipa utongi, saka neni ndichamupawo saizvozvo. Muchadya nekunwa neni muumambo hwangu, muchizogara muchitonga marudzi 12 eIsraeri. Hapana mutengesi. Simon, Simon, hona. Satani ungoda kumuedza, kubvisa zvakanaka mune zvakaipa semurimi unopepeta mbesa. Ndakunamatira Simon kuti usaputsike. Kana watenderuka ushingise vamwe vako. Tenzi, ndakazvipira kuenda nemwi kujeri, kana kufa nemwi. Inzwa Peter, jongwe risati rarira nhasi uno uchange wandiramba katatu ini. Apo ndakamutuma musina nei makashayenyi. Wiba, kana chimwe hacho. Zvino une chikwama ngaatore. Usine bakatwa ngaatengese hanzo atenge. Ndinoti, zvinonzi wakabatanidzwa pamwe chete newanyangadzi. Zvakanyorwa pamusoro pangu zvazobuda. Hona, tenzi mabakatwa mairi aya. Zvakwana. Zvino dare rewakuru rakapangana kuuraya Jesu. Ipapo Satani wakapinda muna Judhasi Iskarioti, umwe wewadzidzi wake. Wakaronga newakuru waya kuteya Jesu. Jesu akabva Jerusarema akaenda kugomo reOrivheti koonamata.
namatanyi kuti musapinde muzviedzo. Judasi Iskarioti wakatengesa Jesu nge3 esirivha. Jesu wakaziva kuti nguva yekufira zvitadzo zvevanhu yakanga yasvika, saka akanamata. Baba, kana muchida, regai mukombe uyu upfuure kwandiri. Zvakadaro, zvisave kuda kwangu asi kwenyu. Zvino ngirozi yakabva kudenga yakauya kwaari kuzomushingisa. Ziya rakaita rikachururuka seropa. Murarirenyi, mukai, munamate kuti musapinde mukuedzwa. Judas, ungatengese mwana wemunhu ngekumutsvoda here? Tenzi, tokanake bakatwa here. Musunge nyika. Vakwana. Ibipi. Mwauya netsoro rase ndiri gororo ngenyi. Ndaiswera nemi mutemberi asi hamuna kundisunga. Yanguva yenyu yekudaro. Mabasa edima otonga. Musungeni. Chengetesai. Warwi wakamuendesa munhanga wakamutsvinyira kuti ndi mambo wemaJudha. Iyo kahanzo ya mambo. Semberaka zvichaitika. Muchatiponesa here Changamire? Muchatiponesa here? Uyu umwe wa Jesu. Mai imwe handimuziviba. Waive vese. Warada wako wakatuzwa. Ungozi wasaigona ngomwe muno. Uri umwe wawowo. Handisi.
Zviri pachena kuti uyu murume umwe waJesu, ngekuti muGarirea yawo. Ibvapo. Handizivi kuti uri kuti kudini. Jesu wakatendeukira kuna Pita. Pita akabva atondera zvakataurwa kwaari. Nhasi uchandiramba katatu jongwe risati rarira. Tenzi, itamuteterera, itani handu sekuda kwenyu, mairano nemasimba enyu. Imwi, mwakaregerera madzibaba edu apo akamupandukira. Imwi, makawatsamwira, asi hamuna kuwaparadza. Ngerudo rwenyu kwavari, nechidzidzo nerudawiro, makawaregerera. Wanerwa ndiwani? Vuka, chijana chani. Zvakwana. Ndati zvakwana. Munze ipadare. Enda. Wakuru wesangano wakatongesa Jesu. Taura, ndiwe mununuri here? Ndikamuudza, hamundidairiba. Uye ndikamubvunza mubvunzo, hamundipinduri. Kubvira zvino mukorore wemunhu uchagara kurudyi rwaMwari samasimba. Uri here, mwana waMwari? Mwati ndiri iye. Ungotaura sei zvakadaro? Ungotaura ngezvibarara. Ungotaura sei zvakadaro? Sei zvakadaro. Isu tanzwa izvo ataura. Tinomukwidza kuna Pirato. Mubvisei pano. Pasinaye. Famba. Wakamuendesa kuna Pirato, mutongi wemaroma anga akaoma kwazvo, akanga arovera zviuru zvevanhu pamuchinjiko. Uyezve mungodei pano panguva ino yamangwanani tabata murume uyu achipandutsa vanhu. Wakabusa bongozozo pamusika wetemberi. Ucharangwa seiko? Murangenyi. Handoni mhosva kune murume uyu. Hapana. Tamurasa ngemhosva. Ungorunzira vanhu kusatera mitero kuvatongi, achizviita mutongi. Mambo. Mambo. Uri mambo waJudha here? Mwataura. Wakazvitangira muGarirea, zvino wauya muno. Mugarirea? Murume uyu muGarirea here? Kana zvakadaro, mupenyu kuna Herodhi. Handiti uchiri muno muJerusarema? Ngaendesweyo.
ungoti uriani? Wadzidzi wako ndiwanani? Zvingonzi ngavazhinji ungoita mapipi. Chimbondiitirawo. Tenzi wangu, uyu wanga achipandutsa vanhu, achizviti ndi mambo. Uyu munhu mambo? Changamire. Munerei? Mudzosei kwaPirato. Iri dunhu rake. Munhu uyu haana chingamukonzera kufa. Saka ndichati anerwe, tomurega aende hake. Mungofanira kuti musunungure kwatiri munhu umwe pabira rino. Tiregererenyi Barabasi. Ya. Basi nemurume uyu. Ya, tipei Barabasi. Munererenyi. Imwi, inai. Wamirire Pirato. Ndi Jesu. Musimudzei. Zvino wakaramba wachidaidzira kuti Jesu aroverwe. Saka Pirato wakatongera Jesu rufu, akasunungura Bharabha, murume wakanga aiswa mujeri ngemhosva yeupanduki neumhondi, kwakupa Jesu kuti aroverwe. Iwe Yuan Simon wekurenishe uya pano. Cheka tambo. Kure. Bomba. Bomba.
pasi. Tingomuchemera Tenzi, imwai izvi. Imwai Tenzi. Pana mai weJerusarema, musandicheme. Zvichemerei imi nevana wenyu. Kana zvinhu zvakadare zvichiitika pamiti minyoro, ko pane yakaoma ke? Mwari awe nemi. Tichamunamatira. Baba! Uno, Vandisa! Chanda! Chanda! Iwe enda! Enda! Bamba! Vandisa! Bamba! Vandisa! Bamba! Bamba! Uno, Chanda! Disoso! Seba! Baba varegererei. Havazivi zvavari kuita. Vakaponesa vamwe, ngazviponesewo. Ya, zviponese kuti uri muponesi. Dzika pamuchinjiko. Ita bibiri mwetione.
Jesu wakaroverwa nembavha mbiri kuzadzisa chiprofiti chaMwari chakataurwa kare. Haisiri nguo yenhando bai iyoyi. Ano, ikera, musamwese, nganditauri, ngatiposa. Une mhanza, zvinongoda kuridini tswezvo rarako. Wakaisa chikwangwani chaiti, uyu ndi mambo wemaJudha. Zviponese iwe kuti uri mambo wemaJudha. Hausi, iwe, mununuri. Pona, pachako, nesusuo. Hautyi Mwari here, wapiwa chirango sesu. Takatadza, asina chatadza. Nditondereiwo Jesu, mwamushe wanyu. Ndingotsidza. Nhasi uchava muparadiso. Neni. Awa masikati, dima rakatibikira nyika yese, rikasvika panguva dzenhatu. Chidzikatiro chemutemberi chakamweka nepakati. Baba, maoko enyu ndaisa mweya wangu. Apo mukuru wevarwi akaona izvi, wakawirikidza Mwari achiti, mbiri kuna Mwari, diko uyu munhu anga akarurama. Josefa weArimatea wanga akarurama weboka rekunamata akanga asina kufadzwa nefiro yaJesu. Akakumbira mvumo kuna Pirato kuti amukotse kusati kwadoka.
pamusoro tiri kuteerawo mutumbi watenzi. Zvakanaka. Uyai sabata rawapahlo. Mambakwedza esondo wakauya paguwa nezvingonhuhwira zvawakanga wakagadzirira. Wakasvika dombo rasundwa kubva paguwa, wakapindamo wakashaya chitunha chaJesu. Mungotsvakirei wapenyu mune wakafa. Hapachinaba wamuka. Tonderai zvaakamutaurira ari Garireya. Mukororo wemunhu uchapiwa kuna vatadzi achiroverwa, asi wozomuka ngezuva rechitatu. Inzwai, dombo ranga rasundwa. Tapinda. Tashaya mutumbi watenzi. Waenda. Wati, mutumbi watenzi kusina. Taona varume wairi sengirozi dzichipenya sezuva dzichiti kwatiri, mungotsvakirei wapenyu pakati pewakafa. Idiko. Tavaona, endai mundozvionerewo. Guva rakatihwa, tenzi wedu wamuka. Ngezvedi hai Peter. Jesu wakaonekwa ngevadzidzi wairi wachibva wadzokera kune wamwe wachifara kwazvo. Tenzi wamuka zvedu waonekwa ndiSimoni. Tatadza kumuziva achifamba, asi paabedura chingwa tabva tamuziva. Kuemausi kuenda kodini? Runyararo. Mungonetsekerei? Ngenyi muchipokana mupfungwa dzenyu? Honai maoko nemakumbo. Honai kuti ndini. Ndibatenyi muziwe. Kuti mweya hauna nyama nemakodo seizvi. Ndizvo chaizvo zvandakataura tishiri tese. Zvese zvakanyorwa ndini mumutemo waMozisi nemuzvinyorwa zvevaprofiti zvizadziswe. Ndizvo zvinyorwa. Mununuri achafa achimuka ngezuva rechitatu, kuti muzita rake soko reruregerero rwezvitadzo rishumairwe kumarudzi ese. Kubva muJerusarema. Muri zvapupu zveizvi. Ini ndinounza mhiko yababa wangu kwamuri. Mirai muguta. Dzamara simba rekudenga radzika.
tenzi amuchengete. Simba rese riri muneni kudenga nepasi. Dzidzisai ndudzi dzese nekuvabhabhatidza muzita raBaba neremukorore neremweya unoera. Ngavachengete zvese zvandakakuudzai. Onai ndichava nemwe nguva dzese dakara pakupera kwenyika. Muguva mwakakotswa Jesu hamuchina munhu. Mashure memazuva 3 aroverwa, wakamuka. Mupenyu, ungoda kuti uponeswe. Jesu mbune wakati, ndini rumuko neupenyu. Uyo ungodayira kuneni kana akafa uchararama. Zviuru 2 zvemakore zvapfuura Jesu amuka. Mukundi ungogara nemasimba panyika dzese. Watongi wekare waishamisa wakauya wakaenda. Madzishe, magodobori, wapepeti wevhangeri wakauya wakaendawo. Asi Jesu achipona nhasi, ndiye ega ega basi. Kubarwa kwake ngekwega, wakabarwa ngemhandara Maria. Upenyu hwake ngehwega, wakaita zvishamiso. Waiyera asingatadzi, achiita mapipi makurukuru, zvakanyanya chaizvo. Soko rake raive rega, riine rudo, ruregerero neupenyu hutsva, kune vaingomutambira samuponesi natenzi. Pese pangosvika soko rake, ringounza banza nemararamiro matsva. Rufo rwake pamuchinjiko rwaishamisa. Kare kare Mwari wakatuma mwana wake Jesu Kristo kuva mupiro wezvitadzo zvewese. Wakafira iwe. Rumuko rwake rwaishamisa. Kwapera mazuva 3 afa, dipi rakaitika. Jesu wakamuka. Kubarwa, upenyu, rufu nekumuka kwake, zvese zvaingopangidza kuti Jesu mukorero waMwari, muponesi wewese. Iye Jesu mupenyu, ungoda kupinda munewe, kukuregerera nekukusimbisa kukuru. Teererai mazwi ake. Uyai kwandiri imwe mungoremerwa ndimupe zororo. Ndini nzira, idi neupenyu. Ndini chete nzira yekusvika kuna Baba. Soko ringoti, wese wakatadza, wakasaona mbiri yaMwari. Mubayiro wechitadzo rufu. Asi chipo chaMwari upenyu husingaperi, ndi Jesu Kristu tenzi wedu. Ngerufu wakaripa mhosva yezvitadzo zvenyu. Zvino ungoda kupinda muupenyu hwenyu. Onai, ndamira ndichigogodza. Ngondinzwa achivhura mwoyo wake, ndichapinda mwari. Kuwa murudo neruregero rwake, neupenyu husingagumi, mutambire somupiro waMwari, nekumukoka muupenyu hwako ngerudawiro. Kana chiri chido chako, namata munamato werudawiro kuti Jesu apinde mauri.
teedzera munamato uyu mumashure mwangu. Tenzi Jesu ndingomuda. Mwazviita ngekundifira pamuchinjiko. Ndazarura mwoyo wangu ndichimutambira semuponesi natenzi. Ndichengetei, mundiite munhu wamungoda kuti ndiwe. Kuti munamato uyu wakubaya, ibva wauteedzera mumashure mangu chinyararire, chikamu ngechikamu. Tenzi Jesu ndingomuda. Mwazviita ngekundifira pamuchinjiko. Ndazarura mwoyo wangu ndichimutambira samuponesi natenzi. Ndichengetei, mundiite munhu wamungoda kuti ndiwe. Amen. Sezvo wanamata murudairo uchikoka Jesu Kristo muupenyu hwako, ziva kuti watopinda sechitsidzo chake kune wakamukumbira. Unowawo neidi kuti waregererwa, zve wawe mwana waMwari ane upenyu narini. Kana uchida upenyu hwakazara hwakatsidzwa ndiJesu, namata kwaari mazuva ese, woona marongero ake eupenyu hwako angoshamisa ngekuverenga soko rake nekusangana nevamwe vatenderi. Nguva dzese tondera zvitsidzo zvake zvingoshamisa. Honai, ndinemwi nhambwe dzese, saka handizombomusiyi mwega narini narini.